Haleluya, hama dzinodikana. Mhuri yeZimbabwe ini ndinofarira kutaura chokwadi sezvachiri. Chauraya nyika ino vanhu vaviri chete, the politician and the preacher. But nhasi handisina kutaura pamusoro the politician, maurayiro ari kuitwa nyika na the preacher. 1 Timothy chapter 4, the Bible says, the word of God clearly states that in the last days, many shall abandon the truth and follow doctrines taught by demons. Tine maprofita netimadzibaba netimaprofita vanenge vachiti takadanwa. Ipapa uchatonzwa mumwe achitoti hanzi thou shall not judge. Aiwa, handisi kujaja, ndiri kutaura kurasika kwakaita vanhu. Chekutanga kana uchida kuona kurasika kwemunhu kubhadharisa, especially laya vanoadvertiser, vanomaketa, vana madzibaba masango, vana magaya, vana miracle Paul. Kangoona mufundisi anongoita zvekuadvertiser kuti kwedu kuno kunoitwa minana, huyai. Kwedu kuno tinoporesa vanorwara, huyai. Kwedu kuno hakuite. Kangoona chete chechi yatodaro, ziva kuti pane nyaya dzekubirana, pane matransaction emari akuda kutoitwa. Ndeva ndikubatsire. Kaona panotengeswa wristbands, kaona panotengeswa anointing oil, kaona panotengeswa chinhu muchechi, chinhu chikangora chava nepricing, takutokalculata losses and profits. Saka ratwa business. Saka ukaona uchigara under a pastor, under a prophet and apostle, anoita merchandise the glory and the anointing of God, you are sitting in a wrong church. Anochowanita musingadei kunzwa kachi. Unotozona kuti Nyamakanga ane majerasi. Yasiye ine majerasi angu iwayo. Kuna machechi mafundisi vanotoshandisa mabhidhiri ekuti anotsvaga vanhu kuti huyai munyepedzere kumanifesta. Ndodai timbozvitarisa muchechi menyu kana kuti munoburitswa madhimoni spirit. Ukada kutarisa unogona kuona kuti munhu aburitswa madhimoni kana asimudzwa pachirema, asimudzwa pawheelchair, kana abviswa pamacrash. Ukada kutarisa panopera service, vanhu ivavo vanenge vasisimo. Ukada kuzotarisa kupera kwemwedzi, vanhu ivavo muchechi vanenge vasisimo. Vanhu vanenge vauya kuzoekta, vonyepedzera kumanifesta. Kristu haana kuuya kuzodzinga madhimoni. That is the mandate for Christ. Ukapasa machechi iwayo anoadvertiser mazhinji acho havasi kuita going therefore. Unongozva kuti anongopindira pasangano rimwe chete. The going therefore mission akatoita abandon. Ndakukudzorera kuna Genesis chapter 11. Varume vachivaka the Tower of Babel, kanzwa zvavanotaurirana, vanoti let us make, let us build, so that we may not scatter and make a name for ourselves. Saka machechi mazhinji nekuma ministry ndovanhu vari kucontributa kurava kwenyika. Ichi ndochovanisa nichagara nichitaura kusvika maritsa makararwa amakadyiswa nemafundisi. Kana dziri nyaya dzemapolitics tichadzibata paneimwe episode. Ndoda kuti utarisise zvizhinji. Church inoita 3/4 of the service ichitaura pamusoro pemari. Christ came not to deliver us from our financial problems, but Christ came to deliver us from sin. Ndosaka ndakataura paepisode yapera ndati Easter yapera kai. Handi yapera Easter. Ndiani akafira unozwa kuti ichechi yangu asingati chechi yangu abude undivisionary chandatoreva ndatoreva. Ndopaunoona kuti haisi church business. Church is built upon Christ, and Christ is the foundation. Haugone kubhadharisa vanhu. Iwewe chipo chacho wakapiwa na Kristu pachena.
izvozvi Kristu wamuri kupembera paEaster wamuri kuti akafa akafira vanhu ava vamuri kubhadharisa. Saka muri kuvabhadharisa kaviri vana madzimaba masango. Vanhu vachitobhadharisa vachitoadvertisa kuenda kuma-radio stations nekutsvaga vana majournalist kuti huyai murekodhe sezvatiri kuita ipo panapa. Ndinoshandira ndinoita loko hanzi ndinoita Kristu haana kumbouya kuzoita loko idzodzo. Ndinosunga vanhu vanhu vakanamirana. Kunotori nemakaples vanototengwa mudzinamiranai. Kana muchinge manamirana tokupai $100 vobva vaadvertisa deceiving the people of Zimbabwe. Saka nyika yeZimbabwe yaurawa nevanhu vaviri, ende ichi muchagara muchichitaura kusvika munhu asvotwa. A politician and a preacher, you are answerable to the problems of this nation. God bless you.